Jesu murimu yes, let's broadcast. Let's start the cameras. Yes, and we are there. And we are live. Good. Yeah. Yes, we are there. Good evening, and God bless you. Mwari muri zuva redu munopenya pauzuru asi mweya ungaone paunozofamba napo. Mwari muri nowo yedu atidzidyi hondo dzedu dzose dzinokundwa nemi tigouyaiwo nekufara munotipa ngoni dzenyu munotipa noutsvene munopava nonamata munopama komborero makomborero makuru makombore edenga arigo vanofunga kuti vanodyiswa nemi. Hallelujah, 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 hallelujah. Manero akanaka vana vaMwari kumativi mana enyika kwese kwamuri kwamungadai muchiteerera kwamungadai muchazonangara kwamuchazotarisa muri. Ndinoda kuti ndikuchingamidzei nemurudo rwaishe wedu Jesu Kristu. Jesu Kristu mwanakomana waMwari akazvarwa ari oga nemhandara Maria, akafamba panyika ino kwemwedzi nemwedzi nemakore akasatendwa, kusanganisira newe ukama hwake chaiwo hwaakazvarwa pamwe chete navo, akagara mudunhu rimwe chete navo, wakasamutenda, akatambudzwa kusvikira parufu rwekuroverwa pamuchinjikwa. Akaroverwa ari pakati pembavha mbiri, imwe kuruboshwe imwe kurudyi, akafa, akavigwa, akamuka muzuva rechitatu, akafamba nevadzidzi nevateveri vake kwemazuva anokwana kuita 40 achivadzidzisa pamusoro pekuti umambo hwekudenga hwapedyo. Ngatisiyei zvakaipa, tigare zvakanaka nevamwe, kuitira kuti pazuva rekutongwa pakudzoka kake kwechipiri
tinowanikwa tichizopinzwa mukati medenga ritsva. Iyeyo Jesu Kristu ndiye watiri kuparidza madekwana ano, ndiye watiri kuparidza nguva dzose, ndiye watinotaura pamusoro pezvake. Pane zvose zvatinoita hakuna mumwe watinokudza, hakuna rimwe zita ratinokudza. Saka tichiimba tichiti hakuna zita seraJesu kana nokudenga, hakuna rimwe rakadaro zita romuponesi. Tinoda kuimbira Jesu tichimupa mberi, nekuti hatizive zita rinokunda iri. Hakuna rimwe zita rinokunda raJesu pasi pano, zvakare kana nekudenga. Emmanuel, Mwari vanesu. Hakunazve mumwe watinokudza kunze kwake, nekuti hakunazve mumwe akazozvipira kuti afire upenyu, afire vamwe vanhu pasi pano kunze kwaJesu Kristu. Saka tichiimba murumbo irwo rumwe cheterwo kuti ndiye Jesu akafira vose, akatida kwazvo, zvotange takaraswa tose muzvitadzo zvedu. Tinoda kuimbira Jesu tichimupa mberi, nekuti hatizive zita iro rinokunda iri. Hakuna mumwezve munhu akazoti ndinoda kufira matadzo evanhu vose pasi panapa. I know kuti mukati meupenyu kune vamwe vanhu vanozvipira upenyu hwavo, kufira shamwari dzavo, especially in the security forces. Kana vari in battle, kune vamwe vanhu vanozvipira, masoja anozvipira to go and rescue, putting their life on the line for the sake of others. Yes, that is greatly appreciated, but that is at a small magnitude. Magnitude yakaitwa naJesu Kristu ndeye inonzi, nofunga kana iri earthquake inenge iri kuma 12 point something on the Richter scale, kundengendetsa pasi rese nekuzvipa. Munoona zvakaitwa naJesu Kristu, akaita chinhu chinoshamisa, akave shamwari huru kuvanhu vose. Munoona pane pamwe paunoti you are all by yourself, you are lonely, you are abandoned, you are neglected, you are terribly unwell, very sick, very ill, and you look around, there is no one. Even those people you called your best friends, even the person you called your wife or your husband, is nowhere to be seen. Jesu Kristu akapromisa akati, I will stand with you, I will stand by you. Jesu akatiudzira kutunidza Mwari nekusarudza
akatiudzira, akatitaurira, akatidudzirira the art of choosing friends, good friends, friends that are only good. A friend who does not love you because of no one. A friend who does not seek you out just because anzwa kuti une paycheck which is fat. A friend who does not seek you because anzwa kuti uri kuda kuita party. But a friend who seek you out nekuti anzwa kuti une dambudziko. This is the friendship. This is the type of friend who Jesus Christ is. Mukati muupenyu hwedu. Jesu Kristu haatisiye. Jesu Kristu unogara nesu. Jesu Kristu unofamba nesu. Saka tichiimba Jesu anoenda nesu, kwose tinoenda, ndiJesu anotibatsira muupenyu hwedu. Noda kuimbira Jesu, tichimupa mbiri, nekuti atizive zita rinokunda iri. You know, Jesu Kristu character yake ndeyekuti anoenda nesu kwese kwatinoenda. Wherever you go, Jesus Christ is with you. In whatever you do, Jesus Christ is there with you. In whatever you're thinking about, Jesus Christ is there with you. Maplans ako, Jesu Kristu aripo. Zvese zveupenyu hwako, Jesu Kristu aripo. Ndinogara ndichitaura inini kuti the nature of Jesus Christ and the nature of God is that he does not abandon people. God will never leave his people. God so loved the world that he gave his one and only Son, our Lord Jesus Christ. Kuti kune uyo anotenda kwaari, anogamuchira Jesu Kristu, haangazove akarasika, akaraswa kana kuti anoshayiwa. Jesu anofamba nesu. Jesus Christ is always by our side. Isisu ndisu tinosiya Mwari, isisu ndisu tinosiya Jesu, nekuda kwekuti sometimes we get so much into distress to the extent that you don't realize that Christ is just there. Wadzidzi vaJesu vari muchikepe vachiyambuka Lake of Tiberias, tinonzwa kuti chikepe chavo chakatanga kurohwa nemasaisai nemafungu egungwa. And it was really, really unstable. You know, these are the guys who had been with Jesus Christ for over a year. Jesus Christ ministering to them, Jesus Christ feeding thousands, Jesus Christ healing the sick, Jesus Christ opening the eyes of lepers, Jesus Christ restoring health and welfare to people who had been crippled for years. They knew he was there. But when they were faced with a storm, they could not realize Christ within them, among them, around them. Those zvinoitika newe mwana waMwari mukati meupenyu kana usina kudzidza the art and skill of mindfulness and meditation, the art of staying in the present moment, the art of focusing on the here and now, of paying attention to what is happening in your life in the present moment,
without going to the future or going back to the past. Because if you do that, then you magnify panic. We panic nekuda kwekuti tasangana nedambudziko. Then Jesu Kristu anobva abuda mupfungwa dzedu. Zvese zvatinotaura zvekuti waiti mufarobedzi kana muchivirwa nemuedzo, zvese izvozvo zvinobuda. Zvese zvatinodzidziswa kuti Mwari rudo, ngatiwe nerudo. Rudo haruna hasha, rudo haruna jerasi, rudo haruna ruvengo, rudo harunyime, rudo harufungire mumwe munhu zvakaipa. Zvese izvozvo, it goes out through the window because we are facing a storm. Now listen. Pane nguva wadzidzi waJesu pawakazoti bengeni, watoona kuti zvino zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. It was almost a point of no return. They almost were hopeless. That's when someone says, but where is the Christ? Where is Emmanuel? And someone said, he is sleeping down in the lower deck. Now tererani mwana wamwari, hanzi Jesu Kristu anga akatorara. Pari kuitika mafungu, ma-waves. Those who have been in a ferry, in a cruise ship or in a boat, you understand what waves and what size waves can get up to. Jesus Christ was sleeping. This is the power of being calm. Even in the midst of a storm, if you keep your calm, if you keep your stillness, if you keep your focus on the things that matter, on the things that work effectively, then we will be able to control panic. Jesus Christ, our Lord, Emmanuel, was sleeping. And they woke him up and said, Lord, you are sleeping. We are going to die. And Jesus Christ woke up and said, dying from what? They say, we are being bombarded and hit, attacked, left, right, and center by a storm, by these big waves. And Jesus Christ saying, waves? What's wrong with you? You can just say, be still to these waves, and they will obey you. And the moment he said, be still, the waves stopped. And according to the Gospel of Luke, Mark, Matthew, they say the storm, when the sea or the lake was quiet. It was quiet. And they started asking themselves, who is this person? Anoti chero gungwa, chero masaisai, anomutenda, anodaira kwaari, ambori ani, ndiani. Zvinoita kufamba naJesu. Ufunge zvako mudikani. Situation yauri nhasi ingakudistress, ingakurwadzisa, ingakudini. Jesu aripo parutivi pako. He is just by your side, Emmanuel. He is standing right there by your side. He is calling out to you that give me your hand and I'll walk with you. Ndifambe nemi, ndihambe nemi, mundibate ruoko. Ndifambe nemi, Jesu, mundibate ruoko. Ndifambe nemi. Just hold to the hand of Jesus Christ and he will walk with you. Mufunge zvenyu, pane chinouya kuupenyu hwedu kana tiine kutenda kwakakura. Kutenda kuti Jesu Kristu ndiye mambo, Emmanuel.
God is with us. Emmanuel, kutenda kuti Emmanuel is the Lord. He has got power and it brings reassurance to you. Kutenda kwemazviro kwazvo, kwete kutenda kwekunyengedzera. Kutenda kwakanga kuna Abrahamu, wakati sekuru wake waenda, you know the story. Abrahamu anonzi sekuru wake, baba vamai vake vakanga vachiveza zvidhori. He was a sculptor of idols, gods, and he was making money out of them. But Abraham rimwe zuva anonzi sekuru wake vaenda somewhere kunotsvaga matombo kwari to make other more idols and so on. He went into the workshop and he broke zvidhori zvizhinji, akazvipwanya zvese, akazvipwanya kuzvirova nesando achizvipwanya kubva asiya chimwe chete. Sekuru wacho pavakauya vachisvopinda muworkshop mavo, vanonzi vakashama vakati, what has happened here? They called young Abraham. Abraham akauya akati, sekuru, chaitika panapa ndechekuti zvidhori izvi zvaitisana nharo zvikabva zvatanga kurovana. Saka icho chidhori 1 chasara icho ndo chakurira zvimwe zvidhori zvese. He knew what he was doing. He was not daft. Zvinonzi sekuru vanoti, aiwaka mvana aikona kuda kutamba nepfungwa dzangu iyo. Izvi ndoziva izvi hazvina simba, hazvisi, zvingori zvidhori. Saka tell me what has happened. So Abraham said, saka kana muchiti hazvina simba zvidhori, zvingori zvidhori zvamunowesa. So what's the reason behind all this worship of these idols and so on? And he said, it's foolishness. Tinongozviita kuti tigadzire mari, ndo mari yatinodya panapa apo kune vanhu vakapusa. Abraham paakaenda uko akanga aine faith yekuti zvidhori izvi hazvina basa. He knew hazvina basa zvidhori izvi, but he wanted to prove a point. He wanted to prove it beyond reasonable doubt. Sometimes pane zvimwe zvinhu mukati meupenyu hwedu zvinotityisidzira mukati mekugara nekurarama, and we need to take action to prove beyond reasonable doubt that hazvina simba. Mwari ndiye ane simba. And from that day onwards, the Torah says, kana kuti Jewish history inoti, Mwari akava nechivimbo muna Abraham kuti mukomana anotenda. That's why he then chose Abraham out of everybody else kuti aende kunyika yeCanaan, nyika yechipikirwa yaakanomuti ndida kuratidza a land which is currently being occupied by other people, but because neuhipi hwavo vanhu ivavo, I'm going to give that land to you and your descendants, and you will inherit it, and it will be your land forever and ever. Iwe uri kuitei mwana waMwari mukati meupenyu hwako? Zvaunoti Mwari, kana wakatarisawo vari kudenga, vanoti mwana wangu, yes, ari kumira zvikuru achirwisana nemano adhiabhu. What are you doing? Vana vaMwari, ndatinini mukati meupenyu, you know what? We want to talk about nhau yematambudziko, nekuti matambudziko ndo anowanzobvisa vanhu musystem. Hakuna munhu akatadza kunamata Mwari nekuda kwekufara. Mafaro anounza vanhu pationa Mwari. Matambudziko ndo anobvisa vanhu pana Mwari. And this sounds really not right, isn't it? Kuti vanhu vanobviswa pana Mwari nematambudziko. Vanhu vanobviswa pana Mwari nekuda kwematambudziko.
anenge awawira achiita seasingaperi, ivo vachiti tiri kunamata Mwari. Vadaro izvozvowo chiti Mwari andirasa, saka what's the point yekuti ndinonamata Mwari kana asinganzwe kunyengetera kwangu? Let me say to you this evening, vana vaMwari, kuti what is important in life is to identify the source of your problems. Let's start off by saying, ndaturidzira musoro wenyaya yokuti kana ukakwenya musoro iwo uchivaviwa negaro, hazvipedzi kuvava kwemagaro izvozvo, nekuti hausi musoro uri kuvava, igaro riri kuvava, magaro ari kuvava. Saka imwe nguva tinoomerwa nekukwenya magaro nekuda kuti pane vanyarikani, zvoita sekuita kunge garo rinonyadzisa iwo magaro aine munhu wese, iye munyarikani wacho ane garo. Munhu wese kunze kwokunge paine something chakaitika mukati meupenyu hwake chakamuremadza kuti asapiwe magaro, asi munhu wese ane magaro. Saka chinonyadzisa kuti akwenywe hapana, asi kune vamwe vanokwenya musoro iye achivaviwa nemagaro. Chirahwe chete, it's not literal. Asi kuti izowapo kureva kuti pane vanhu vakanga vaobserva some behaviors dzevanhu, kuti imwe nguva anofunga kuti chinhu chinonyadzisa kukwenya, vopedzisira vakukwenya pasipo. Hazvipedze dambudziko. Kukwenya musoro iwewe uchivaviwa ngemagaro hazvipedze kuvava kwemagaro. Unototi waakwenya ndokuti kuvava kuperi. Problems are part of life. Problems are part of life. Matambudziko anouya pavanhu, anouya kuvanhu. Hakuna upenyu husina dambudziko, hakuna upenyu mutserendende. Upenyu hune makata, upenyu hune matero. Saka vakuru vakati kukwira gomo hutenderera. Waizviziva kuti upenyu ndehwekutotora bit by bit. You don't go straight up a cliff or straight up a hill. You try by all means to go at an angle that makes the climb a lot easier. Now there are things that we need to understand mukati meupenyu, kuti life is suffering. This is one truth. We want to talk about four truths about suffering. 4 noble truths about life and suffering. That life in itself is suffering. Job chapter 14. Munzwisiso uchenjeri. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Pane nguva yekudyara, pane nguva yekukohwa, pane nguva yekufara, pane nguva yekuchema. All these things, they illustrate that life is never smooth. Life has got ups and downs. When we are suffering in life, it doesn't mean that life has stopped. Life still goes on. Kana tawirwa nematambudziko, hazvino kuti upenyu hwamira, upenyu hunoramba uchifambira mberi. Saka James akanyora achiti, muti mufaro bedzi kana muchipinzwa pakuedzwa.
nekuti kuedzwa kwenyu kunounza kutsungirira. Munzwe Jesu Kristu achitaura kuvadzidzi vake akuenda, anotaura kuti ndiri kuenda asi muchasara muchitambudzwa, muchasara muchitambudzika, vachakusungai, vachakuisai mumajeri, vachakuisai mumarimans, vachakuurayai, vachakupisai, vachakudimbura-dimburai. They will persecute you, they will send you into exile, they will starve you. And zvose izvozvi zvichaitika kwamuri, but you need to stand fast, you need to stand still and be brave. Ndiani ndovataura kuti kana zvaoma mune rimwe guta munotiza muenda kune rimwe kwazvinonoti rerukei, kana zvakuteerai moramba muchingoedva from one city to the other. Here is an illustration iripo yekutaura kuti Jesu Kristu haana kumbotaura kuti kunamata is going to be an easy ride. He prepared his disciples mentally, he prepared them psychologically. You know, when you are prepared to face a problem, if you go into a situation knowing that there is going to be challenges, you will be prepared mentally and physically. Because you know and you are aware and you accept that this is what will happen. Life is suffering. I've said before, kana iwe uri mudambudziko zvinoita sekuita kunge nyika yese yawa, zvinoita sekuita kunge vamwe vese vasiri mumatambudziko. Ukafirwa iwewe zvinoita kunge ndiwe wega wafirwa muEngland yese, kana kuti muZimbabwe, muIraq, kana kuti United States of America, wherever you are. Zvinoita sekuita kunge ndiwe wega une dambudziko. But for your own information, in this world, thousands of people are dying every day. With COVID, millions of people are dying. Now, if you look at life that way, kuti problem yaunayo iwe wega, problem iri pasi rese yakatekeshera nepasi rese, zvinoita nani kuzvigamuchira and accept that that was bound to happen. Ndakambotaura rimwe zuva ndichiti, you know, when I was young, I thought that marriage is fun. Because what was in my mind was associating marriage with sex. I did not think that there were other, at the time, because I was too young to think of anything else. But nekukura ndakazonge ndakuziva kuti aiwa marriage means assuming a lot of responsibilities, and they are bound to be problems. Nekuona vamwe, kugara nakaona dzevamwe, nekutanga kuongorora kuti yes, unenge wakugara nemumwe munhu ari different from you, a totally different human. Musanyeperwe, by the way, kunyaya yamunoparidzirwa kunzi tawanyama imwe chete saka takufunga zvimwe chete, nekuti that is an overstatement which misleads people when they get into marriage. It is unfortunate that our priests sometimes they don't explain what is meant, kuti murume akasiya wabereki wake, mukadzi akasiya wabereki wake, vose vakabatanidzwa chikava chinhu chimwe chete, vave nyama imwe. So kana zvinhu zvinenge zvabatanidzwa naMwari hazvipatsanurwe. There is more to it in the spiritual realm than meets the eye. Zvino vamwe varume vanopinda marriage, kana vakadzi vanopinda marriage vachifunga kuti tafanana. Hatifanani nekuti iwe uri mukadzi ini ndiri murume, saka that in itself iritori different, inotounza a difference into our marriage, because I will think like a man
and you will think like a woman. But we all are human beings who have got a way of life. And if our way of life is hinged on the precepts that our Lord Jesus Christ, Emmanuel, has taught us about love, kindness, forgiveness, empathy, compassion, and warm-heartedness, then we are able to embrace each other's differences to unite us rather than to separate us. Those are all. It takes us to know what is the point of arguing over a sound of a duck or a sound of a chicken. What is the point of us arguing over burnt toast or undercooked meat or this soaked rasiwa pamastairs and things like that? What is the point? Love will teach you, empathy will teach you, and compassion will instruct you. This is what we learn by knowing that life is suffering. Job anosvika pastage yaanotaura kuti anoaccepta kutambudzika nekurwadziwa kwake as God given, as God sent. And because of that, he is not going to say anything to upset God. He's not going to diminish his integrity. He's not going to diminish his values, his beliefs, his faith in God, just because he is suffering. No. But look at yourself, my dear brother, my dear sister. Zvinhu zvingani zvawakasiya nekuda kwekuti zvarwadza? Zvinhu zvingani zvawakasiya nekuda kwekuti zvakuchemedza? Yet the bottom line is that life is suffering. Now, if we know that life is suffering mindfully and we meditate upon that precept and we meditate upon that belief and knowing that even if life is suffering, God is in it. God is not far away from you. He is near. All you have got to do is to extend your hand. Okubata, okupfudza, pakutambudzika ikoko. Which takes us to the second truth about suffering. There is always a cause to human suffering. There's always a cause to our suffering. And the greatest cause of men's suffering is our inability to stay still. Lack of patience has caused men to suffer a lot. Chiri kuita kuti tikore, tiite weight, tiite matumbu, matama ese atinawo. It is because we've abandoned that original plan yaMwari yekuti munhu unosimuka uchinotsvaga chikafu, watsvaga chikafu wochiuya nacho kumba wochiprepare, machiprepare mozochibika mozochidya. By so doing, as you are seeking, looking and searching and finding and bringing home to prepare and do all this, you are burning a lot of calories. And by the time you're going to eat, you are just going to replace what you have burned. So you will keep a trimmed and nice body. Kwete kwakakamira kudya. Asi kuti kudya kuti urarama. In our inability to stay still is what has caused men all this suffering. There is a cause to your suffering. That Ukakwenya Musoro,
iwe uchiwaviwa nemagaro. Hazvipedzi kuvava kwemagaro. Unototanga kumwe kuvava kwekusitoripo kunotangira pamwe pano, and the whole body now becomes a huge itch. Saka, in any suffering that you experience, first and foremost, you need to sit still. You need to be still and look, search for answers. Where is this suffering emanating from? Sometimes we just need to sit still. And if we sit still and listen and pay attention to God, our sufferings will end, because that's all that is needed. Sometimes we just need to be silent. We just need to be quiet. It requires wisdom. There is always a cause to our suffering. Zvimwe zvacho ndizvo takanozvitsvaga tega. So it is very important to sit down and problem solve. Do a problem solving exercise on a piece of paper to actually look at where is this suffering coming from. Ayo, tarisa mukati meupenyu hwako kuti zvinhu zvingani zvauri kutambisira nazvo mari. I said last week, I embarked on a 1 month, 1 day a meal. And I said, I can tell you, I was able to save a few hundreds. I was able to save a lot of personal energy. And I was able to shed a few kilos by just not eating. Pane maburi ari kuburitsa mari mukati meupenyu hwako mwana wamwari. Ari unnecessary. Anofanira kuvharwa. Uri kuchema kuti mari iri kuita shoma. Iri kuita shoma sei iwe uchisenza? Chii chiri kuipedza? Tsvaga chiri kupedza mari. Relationship yangu inini iri kutambudzika. Tsvaga chiri kukonzera kutambudzika murelationship yako. Vanhu havakufarire kwaunoenda kwese, vanhu vanongodai. Tsvaga chiri kuita kuti vanhu vasakufarire. And sometimes we have got to call a spade a spade. Kuti tipedze madambudziko. There is need to approach or confront the bull elephant in the room, in the china shop. Otherwise, things will continue to be broken. There is always a cause to our suffering. And we need to look and search. And sometimes all you need is to meditate upon the word of God so that you can search within the Gospels and God reveals to you the true answers to end, to alleviate the suffering in our lives. Because it is there within the word of God. Jesu Kristu unoti handikusiyi muri nherera. Akatonamata munamato mukuru watinoziva Jesu Kristu kuna John. Ndiri kuvanamatira vanhu ava nekuda kwekuti ndiri kuvasiya mukati menyika ino. Havasi venyika ino nekuti nyika ino ichavavenga, asi ndinoziva kuti nekuti ndiri kuvasiya panyika pano havangagare zvakanaka kana vakanga vasingachengetwe nemi naMweya Mutsvene. Saka ndinovanamatirira ndichivakomekedza kune Mwari. He prayed for you and me. And all we need to do is to understand the meaning of that prayer, and then we sit down and meditate upon the word. God said, those who are patient, sometimes it is the patience that is needed.
patience pays. Blessed are those who wait patiently. Vakaropafadzwa vanomirira Jehovha nekuti vachapiwa simba guru. Semakondo, sechapungu, vachakwira mudenga denga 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 denga. Zvinotaura shoko. Sometimes our suffering is because we lack patience. Romans chapter 12 verse 12 inotaura pamusoro pekuve nekufara in our hope. Be joyful in hope. Being patient in tribulations. Tove nekutenda. Mwari vanotipa answers to our suffering, because there is always a reason why we are suffering. There is a cause. And number 3, you know what? Hakuna chisingaperi. Job unotisimbisa kuti mudzimai wake paanoti chituka Mwari, pada Mwari angatsamwe okuuraya, kutambudzika kwako kopera. Maybe you have been in a situation which you almost thought maybe the best thing to do here is to just end my life. You started feeling suicidal. And you thought it was the solution, it was the best solution, best answer to your suffering. No. Suicide is never a solution to your problems. Job anotaura kuti wakutaura semukadzi anopenga. Ndakauya panyika panapa ndisina chinhu. Kana zvichireva kuti ndinodzokera ndisina chinhu, zvirizvo zvinoda Mwari, zvirizvo zvada Mwari, then let it be. That is being mindful. Being aware, sitting with his suffering. Job sat with his suffering. Job was patient in his suffering. Job was still and calm in his suffering. And he did not lose or diminish his integrity. He did not abandon his values. In all his suffering, the Bible says, Job did not lose faith. And he did not blaspheme on the name of the Lord. But iwewe kungotokonywa bishana so. Ikidika kangokanganiswa nemunhu wachibhebhenenga apachadyiwe rinopisa, and panorohwa munhu, panoshautirwa munhu, panoitwa sei, and things are withdrawn, and people are done some horrible things just because upenyu hwangokuomera. Job anotaura kuti I accept and I know I came naked, and if God chooses that I go back naked, I'm okay with it. Job anotaura kuti yes, ndakazvarwa ndisina upfumi, kana zvichireva kuti ndinodzokera ndisina upfumi, so be it, I will. So iwewe, how come kana business rako risiri kuita profit, you get distressed. Kana business rako broker, you get distressed, and Mwari hauchamunamati, wakuenda kunotsvaga
zvemadhiri zvimwe zvinoita kuti zvikuburisise mari, topedzera takutora zvidhoma, takutora all sorts of other things. Why do you think people sacrifice humans? Kuchekeresa munhu kuti chii zviite sei? Munhu ari kuramba kutambira nauye kuti life is suffering. Sometimes you might have a business. Paraimbothriva zvinhu zvange zviri right. But zvinhu hazvina kumira zvakanaka, saka business inobroka. Saka ndakabroka. Hauna kuuya panyika pano une business. Hauna kuuya panyika pano une basa. Hauna kuuya panyika pano wakaroora une mukadzi. Hakuna akauya panyika pano ane vana. Hakuna akauya panyika pano aine maproperties. Hakuna akauya panyika pano ane chinhu. Zvinhu zvese ndezvaMwari. Denga nenyika nezvose zviri mariri ndezvaMwari. Saka isisu we own nothing. We are temporary holders of these properties, of these children, of wives, of husbands, of relatives, of countries, of our positions at work. We are just temporary holders. Saka, if some of the things that you are really, really attached to starts vanishing, disappearing, let it be. If you can't find a cause for it, you look and you can't find a cause of it, it is God. Satani akauya kuna Mwari akati Job skanzi uyo, and Job suffered. This was something that God allowed, knowing that in the end it will come to an end. There's always an end to suffering. And there is a path to the end of suffering. There is a path to the end of suffering. Kune nzira inotiendesa. Kana kuti kune nzira dzatinosenzesa kuti that suffering that we experience in our lives dzipere. Jesu Kristu akuenda anotaura nhau yekutaura kuti the kingdom of God is near. He talks of the kingdom. You know, mukaverenga Mark chapter 1, inokudzidzisai a lot about who Jesus Christ was and what type of gospel, what type of teaching Jesus Christ was teaching people, vaIsrael nevaJudha, nhau yekuti kutambudzika kwenyu kwamunako, there is a path to its end. It is unfortunate that the Jews' perception of freedom was of a physical nature only. They did not want to bring the two together, physical and spiritual. As a result, their freedom, the freedom that they were looking for, was political freedom from the rule of the Roman Empire. Saka iwewe zvitarise, cherechedza kuti suffering iri mukati meupenyu hwako, kutambudzika kuri mukati meupenyu hwako iwewe, kuri kuda kunzi kupedzwe naJesu Kristu, kuri kunzi nzira yekupedza kutambudzika kwako iwe inzira yaJesu Kristu, kufamba negwara raJesu Kristu. What suffering do you want to end? Is it spiritual or is it physical? If it is only physical, then that's where the problem is. Because the kingdom, inotaurwa naJesu Kristu, yaanoti the kingdom is near, yaanotaura kuti the kingdom is within you as the path to the end of suffering, is loving kindness, forgiveness,
empathy, compassion, warm-heartedness. This is the path to the end of suffering to humanity. If you nurture within you, within yourself, within your family, within humanity, within everybody, within every living being, if you nurture these things, loving kindness, let me tell you, have you been kind to yourself today? Have you been loving? Have you been loving and kind to yourself today? Possibly, you have not even taken a moment to sit down and be quiet by yourself, to just reflect on the day, to check your body out, to massage your body, kuzvigeza uchinyatsozikwesha zvakanaka, wozizora mafuta zvakanaka naka, wozogara pasi wodya izvozvo zvaunazvo. Don't expect to eat great food. Izvozvo zvaunazvo, chero ari mangai, chero uri mutakura, chero uri kudya sadza nenhonamuto, that which you have, and eating it with a mind that says, this is what I have got, and I'm eating it to feed this body. That will take down your suffering quite a lot. Have you forgiven today? Kwadoka, kana tiri kuno kuUnited Kingdom, kwadoka, takuda kuenda kunorara. Shoko rinotaura kuti musawedze zuva muchakatsamwa. Zuva ranyora nguva kuma past 8. Are you still angry? What time was sunset? Are you still angry? Have you still not forgiven? So, how do you expect your suffering to end if you have not forgiven, if you are still angry? There is a path to the end of suffering. Empathy. Kunzwirawo vamwe nyasha, chisoni. Munhu anzi muroyi munhu akabayiwa anoridza mhere. Muranda nyango ipa sei haatongerwe mhosva yake yasipo. Empathy will teach us that. Nesu takange timbori varandawo, shoko raMwari rinotaura kudaro. Mwari achitaura navana vaIsraeri anovataurira kuti, you know what, you Israelis, of all the people, I don't want to hear that you have enslaved anyone. Even enslaving even a foreigner. Because remember, you were also foreigners in another land and you were enslaved, and you understand how painful it is to be enslaved. So I don't appreciate you enslaving anyone. I don't appreciate you being unfair, paying someone unfairly, making people work in very inhumane circumstances and conditions. Because you were once in the same situation, you must understand how painful it is. There is a pathway, there is a path to the end of our suffering. Are you compassionate, eager to help, eager to support? I've said several times, humans, we are one of the most wasteful and very, very, very cruel species. Korera ritori nani, chishiri chiya chimagpie chinobayirira dzimwe mhuka zvipembenene chiipa pamunzwa, chiri nani than humans, because humans, we calculate how we want to make a fellow being or another being suffer. How compassionate are you? And do you have a warm heart? We have done a video
on putting this together: loving kindness, forgiveness, empathy, compassion, warm-heartedness, and altruism. There is a path to the end of suffering. And this is the kingdom. When Jesus Christ spoke of the kingdom of God, he is referring to the presence of loving kindness, forgiveness, empathy, compassion, and warm-heartedness, and altruism. You know, God, when God loves, he has no conditions. He loves with all his heart, mind, body, soul, and spirit. Everything. He throws in his love. Giving us his one and only son was an example, a very good example. Mwana, remember, chaita kuti musoro uteme ndiro dambudziko. Kunwa painkiller inongonyaradza musoro, but it doesn't solve the problem. Kukwenya musoro iwe uchivaviwa negaro hazviite kuti kuvava kwegaro kupere. Vana veZimbabwe, nyika yedu iri kutidaidza kuti tifunge zvakare kuti tosvika rini Comrade Muzenda wakadetemba, kusvika rini naini nehandanyakasikana nyika yedu iri chiseko chepasi rose. We know the problem and we know the solution. If we have got loving kindness, forgiveness, empathy, compassion, and warm-heartedness, and we love our country with all our hearts, body, mind, soul, and spirit, then we know what we should do to get Zimbabwe out of its current situation. And may we continue to exercise caution, lockdowns being relaxed, but it doesn't mean coronavirus is not there. Coronavirus is there. Mask up. Don't go to crowded areas where people do not fancy wearing masks. Keep that physical distance. Wash your hands, sanitize 20 seconds. Stay at home if you should. Unoona zvinoita Mwari. Mwari anochengeta vanhu vake nekuda kwake. Zvinonzi Mwari anochengeta anozvichengeta. That's very true. Isusu we do what we can. Panoperera pfungwa dzedu, panoperera ruzivo rwedu isusu, ndo panotangira pfungwa dzaMwari. God bless you. Good night.